vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hei, zvakangoma hazvo vedu we, hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. So inini mukoma ndakashandiswawo naamai vangu, but nanhasi uno zvinondirwadza. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. So ndine imwe cousin brother yangu, saka cousin brother yangu uyu akabva azorora, but akasangana nemukadzi wake muno muSouth Africa. Saka cousin brother yangu uyu akakurawo achirerwa naamai, akachengetwawo pamba pedu. Zvino akazoti akura ndokubva azodanwa kunoko, akatodanwa kuno nemurume wangu. Then paakauya kuno, amai vainge vachida kuti iye ange achizovaka pamusha, because inini mumhuri mandakaberekerwawo munawo vana vakomana. Saka amai vainge vachiona kuti kana iye akazonovakira somewhere, then musha unokwanisa kuzoita dongo, vasingadi kuti baba kana vakashayika pamba pange pachizoita padongo, because amai vangu vakangozvara vana vasikana chete. Saka achikura ainge achitongonzi musha wedu wainge utoriwo musha wake, nesuwo tainge tiine chishuviro ichocho chekuti iye ange achizovakawo pamusha wababa. So baba havo vakazoshayika by the time patainge tauya kunoko. Saka tsano vake vakabva vazomutora mushure mekunge iye anyora form 4 yake, ndokubva afoira, vakabva vati tsano uyaiko basa. Saka achiuya kuno ndo zvatainge tichingomukurudzira izvozvo kuti dai wavaka, ende akabva azobvuma mazuva avo paainge asati aroora, akabva abvuma, ndokubva taunganidza mari tikabva tabatsirana. Then kumba uku tikabva tazovaka chimwe chi3 room, ndokubva tavaka zvekare dzimwe 2 rooms idzo dzakazonzi naamai mwana wangu uyu cousin brother yangu kana azoroora, then ndinoda kuti iye manje ange achizofanira kugara mu2 room imomo. So ndo zvatainge takatenderana izvozvo. Then dambudziko rakazouya saka iye paakazoroora ndo pakabva pazotanga kakusawirirana, because uyu mukadzi wake uyu waakazoroora I think kuti ndiye akazotanga kumupfuurira kuti saka iwe unoregedza pamba pababa vako pari padongo, nekuti ipapo painge paine zvainge zvichinetswa ipapo, because amai guru vainge vaine kakubata-bata kavainge vakaita. Saka hakuna ainge achida kusvikapo pamba ipapo pavo kuzonosvikawo vachizonoshayika, then ndokubva pazongoitawo padongo. Uye ivo amai guru nabamukuru vose vakangotemwa nenyoka, ndokufa kwavakaita, because zvainge zvichinzi vainge vaine nyoka yavo yavainge vainayo ivo amai guru. Saka nyoka iyi ndo yakavaurayira murume zvekare ikazovauraya ivo. Saka painge pangori padongo. Uyuwo muroora nekusaziva family history akabva azongotanga kupa zvimaadvice zvakadhakwa kumurume wake kuti iwe waone kuti uri kuda kushandiswa here. Saka muroora uyu kubva zvaakapinda mumarriage ava kutanga kugara nehanzvadzi yangu, haana kana kumbogara akawirirana nesu, akabva angotanga kungowirirana nevamwe vana vekune dzimwe dzimba. Ende zvinhu zvekuti zvakabva zvazotirwadza, because kubva zvakashayika amai guru hakuna kana hama dzakazomboya dzikabva dzazobatsira amai vakatambudzika naye uyu cousin brother yangu pasina kana ainge achimbovabatsira, because uyu cousin brother uyu akasiyiwa achitori mwana mudiki. Amai vangu ndo vakatotanga kutomuriritira without the help of anyone, but nekuda kwekuti muroora uyu kuuya kwaakazoitawo mumhuri asingazivi zvainge zvichiitika mumhuri nemagiraji arimo mumhuri, iye manje akabva azotanga kutora masides, ndokubva achizotanga manje kuwirirana nevana vekune dzimwe dzimba avo vaainge achiona kuti ivo vanowana. Munongozisa zvinoitika muupenyu kuti uyo anenge achionekwa kuti ndiye ane mari anobva aitwa munhu ari right. So ndaitombozama kuti ndinge ndichitaura naye ndichimuudza history yemhuri, but iye manje aibva azotora zvinhu zviya zvandinenge ndamuudza
obva azonoudza vana vekune dzimwe mhuri, then akabva atotanga kutocreata ruvengo zvekuti takabva tazotanga kusarudziwa isusu nekuda kwekuti iye ndiye ainge ava kuita makuhwa. Amai vakabva vati zvingosiyanai nazvo, saka vakabva vazotanga kuvaka, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazorwadza amai, because muroora uyu kumusha kwacho ainge asingadi kuenda, achiti ini ndichazoenda kumusha kana ndapedza kuvaka pamba pevabereki vemurume wangu. Saka vakabva vatanga kuvaka paya. Amai manje zvavakazoita vakatanga vazviita vari voga. By the time pavakazondiudza, it was after ndazodzokera kumusha, because pandakadzokera kumusha ndainge ndichida kutovabvunzawo kuti kochii chainge chichikonzeresa kuti imba yabhodhi irambe ichingodhirika, because vaiti vanhu ava vaiti kana vakavaka paya then imba yaibva yazodhirika, because yainge tikangosvika pawindow level then imba yabva yatodhirika. Amai ndo pavakabva vazoti ivo vainge vakaenda kune vamwe madzibaba, ndo zvavakatanga vandiudza. Vainge vasingadi kundiudza chokwadi chekuti vainge vakaenda kune imwe n'anga, so vakangotanga nekuti ndakaenda kune vamwe madzibaba. Saka madzibaba ava vakabva vazondipa munamato wekuti ndinge ndichizongonokusha ipapo pamba pabamukuru. So ipapo ndakabva ndazongoramba ndichingotaura navo amai ndichivabvunza ndikati madzibaba vacho ndevapi, vachiramba kundiudza, kuzosvika vachizoreurura kuti vainge vaine n'anga yavo yavainge vakashandidzana nayo kwemakore akati wandei, vachiti ivo nekuda kwekuti vainge vachingozvara vana vasikana chete, saka pane pamwe pavakazotorwa navatete vavo ndokubva vazoendeswa kune n'anga iyoyo, vachinzi vaifanira kuti vange vachizouchikwa. Zvino vakazoti vaenda kuya ndokubva vachizotanga manje kuwirirana nen'anga iya, ichivapawo mimwe mishonga yekuti ivo baba vasazofunga zvokuti vange vachienda kunodanana nevamwe vakadzi vachitsvaka mwana mukomana, vachiti vakabva vazopiwa zvekare mishonga yemipfuhwira, nekuti zvekare vange vachizodiwa nana gogo nana sekuru, even though vainge vachingozvara vana vasikana chete. Saka ivo vainge vachiti kuzvara kwavainge vakangoita vana vasikana yainge iri nhau yekuti paitova nemhiko idzo dzainge dzakatoitwa mumhuri, saka ivo vainge vakarasirirwa mhepo yacho iyoyo, because zvainzi paiva noumwe zvekare ainge aine chikwambo mumhuri medu. Saka chikwambo ichi chainge chichida vakadzi. Time pavakazoenda kunouchikwa ndo pavakabva vazoudzwa kuti chibereko chavo chainge chakatoshandurwa, ende kuti n'anga iyoyo inge ichivabatsira yakabva yatadza kuvabatsira, ndokubva varamba vachingozvara vana vasikana chete. So ndo zvakaitika, ndo family history iyoyo. Saka amai vakazongoramba vongogadzira pamusha apa kusvika ava vazouya manje kumusha. Saka pavakauya kumusha, muroora uyu nekungwarisa ainge achifambawo kunoku kujoni, ndokubva azoudzwa kuti amai ndo vainge vachikonzeresa. Then pavakazoya kumusha havana kana kuzomboya kuzomborara pamba pedu, vainge vachitogara kulodge. Then ndokubva auya akabva ataura zvaakataura, ainge achitemba minamato iyo yaainge akapiwa kumasowe. Saka pane minamato iyo yaakazosiya pagedhi repamba pedu, ndokubva vadzokera zvavo kulodge kuya kwavainge vachigara. So amai vakabva vazotora minamato iya, ndokubva vati ndinge ndichivaperekedza. Ndakabva ndazovaperekedza ndokubva tazoenda kun'anga, ndopandakabva ndazopiwa bhodhoro. Saka bhodhoro iri rainge rini chimwe chainge chakaita chigonye mukati. Ndikabva ndazonzi kana ndasvika kujoni, iyo n'anga iyi ndo yainge ichazoudza amai kuti bhodhoro iri ndinorivhura, uye zvekare ndiyo yainge ichazoudza amai kuti bhodhoro iroro zvekare ndinge ndichizorivhara. So saka pane pamwe apo paakazobatira pamuviri, akati abatira pamuviri ndo pandakabva ndazofonerwa namama, vakandiudza kuti vainge vafonerwa nen'anga iyaiya. Saka ndakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomirira kusvika apo paanenge ava kuda kunopona, then ndaifanira kuti ndinge ndichizofura chibhodhoro chiya, then kana ndachivhura ndongochisiya chakadaro. Asi kana ava muchipatara
ndobva ndaifanira kuti ndinge ndichizochivhara, ndobva ndachikandira panze. Ndakabva ndaita sekudaro, apa uku kwainge kuri kutovhara masuo kuti nhumbu yacho inge ichizomuuraya, ndokubva ndakanda chibhodhoro chiya. But iye airatidza kuti ainge aine minamato iyo yaainge akaitirwa, but akazozvara zvake neoperation. Muroora akati apona mwana uyu ainge atova kuma2 months, then hanzvadzi yangu ndipo payakanzi akangodonha apo paainge ari kubasa, ndokubva azomhanyiswa kuchipatara nemurungu wake. Amai vakabva vandisira meseji paWhatsApp, vakabva vati vainge vafonirwa nen'anga iya vachiti sezvo tainge takapotsa uyu muroora taifanira kuti tinge tichiita zvekare izvo zvatainge takamboita tichida kuti muroora ange achifa. Saka ndakanzi ndaitofanira kuti ndinge ndichidzokera kumba. Ndakabva ndataura nemurungu, ndokubva ndakasika kuchaisa, ndikabva ndaita sekunge ndainge ndichienda kuchipatara, but ndikabva ndadzokera kumba. Pandakadzokera kumba ndakabva ndatora chigubhu chiya because chainge chichigara pasi pemubhedha, ndokubva ndachivhura. Ndakati ndachivhura ndikabva ndachivhara. Ipapo amai vakabva vati vainge vanzi ndaifanira kuti ndinge ndichifuridzira mukati, ndokubva ndafuridzira ndikabva ndachivhara, ndokubva ndachikandira panze, ndokubva ndangozvisiyawo zvakadaro. Saka n'anga iya yainge yakati handaifanira kuti inini ndinge ndichienda kunomuona nekukasika, ndaifanira kuti ndinge ndichimirira dzimwe hama dzose dzobva dzatanga dzaenda kunomuona, then inini ndini ndaifanira kuti ndinge ndichizopedzisira kunomuona. Saka zuva randakazoenda kunomuona ndozuvawo raakazoshaika. Saka mhepo yainge ichimuteverera yainge iri mhepo yekuti iye asakasika kurapwa. Saka hanzi akatoita zuva rose akangorara mupassage achingodarikwa nemanesi achingogomera, uye mhepo iyi yakazoenda ikabva yazonogara mudumbu make zvekuti achizonoshaika hanzvadzi yangu uyu dumbu rake rainge rakaita kuzvimba. Saka ndozvakaitika ipapo, but mukoma mwoyo wangu unorwadza kuti ndakashandiswa naamai vangu. Ivo vainge vaine daka ravo ravainge vainaro, ndokubva vazoshandisa inini. Saka tichiita zvose izvi ndainge nditomborina kana tarisiro yekuti hanzvadzi yangu ichazosvika pakufa, asi ndo zvakatoitika izvozvo mukoma. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa hanzi ndakasimudzira mhepo hanzvadzi yangu apo paainge ari kuchipatara, kwaiko kuzofuridzira muchibhodhoro chacho ichocho, munhu otofa akazvimba dombo. Pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai, ndine makore 35 years ekuberekwa. Makore ose awa ndainge ndichingozviudza kuti uroyi hakuna, uye zvekare ndainge ndichiti avo vainge vachiti amai vangu muroyi vanovenga amai vangu, but ndakazosvika pakuzvionera ndoga mushure mekunge amai vangu vandidyira mwana wangu. Saka mwana wangu uyu akaita zvekudyiwa nenyoka. Murume wangu ndiye akatanga kurota hope idzodzo. Saka hope idzi akatanga kudzirota panguva iyaya yeCovid. Ndopa akatanga kurota achiti iye ainge achirota amai vaiuya kwatiri kuno kuti ainge tigere nemwana wedu. Saka amai vaiuya kwaari vobva vati vainge vachida kuti iye ange achivapa mwana. Saka mazuva ekutanga paairota hope idzi iye aiti ndaibva ndavagamuchidza mwana, but mushure mekunge avagamuchidza mwana, then amai vaibva vazoshanduka vobva vazoita nyoka, vobva vatominya mwana. Saka ndo hope dzaainge achirota ipapo. So hope idzi mukoma ndakabva ndazotanga kudzirota, but hope idzi pandakatanga kudzirota, this was last of last year, ndakatorota amai vangu. Saka amai vangu ndingangoti ndainge ndisina kana kumbogara ndakavarota kwaupenyu hwangu hwose. Saka ipapo ndakabva ndatofara ndikati nhasi mama ndakurotai,
vakabva vati dai wanga uchiziva chandiunza pano awaimbofarira kuti wandirota. Vakabva vati ivo chijana chavo ndo chainge chakonzeresa kuti inini ndinge ndichivarota because chijana chainge chiri kwavari. Amai ndokubva vatanga kuchema. Saka pavakatanga kuchema mwoyo wangu wakabva warwadza ndiriko kuhope zvekuti kunyange pandakamuka ndainge ndichitoyeredza misodzi because ndakabva ndazoenda ndikabva ndavabata. Amai vakabva vati usandibata. Mukoma ndokubva vatoshanduka vakabva vaita rimwe zinyoka rainge rakakura sei. Saka ndakabva ndatya ndokubva ndatanga kutiza ndichichema. Pandakazonopepuka mukoma amai vainge vachitominya mwana wangu. Saka ndakangoramba ndichingorota hope idzodzo kuzosvika mwana wangu achizorwara. Mwana wangu uyu mukoma paakatanga kurwara aiti paipai kana achitamba aitanga kushinyira senyoka, then obva atotanga kutozvongonyoka senyoka, but izvi ainge achizviita mukutamba sezvo ainge achiri mudiki, ainge aine 3 years paakazoshaika mwana wangu uyu. So mwana akabva azotanga kurwara. Mukoma akarwara zvekuti nzara dzake idzi dzakachinja kala dzikaita dzeyelo. Ndokubva taenda naye kuchipatara. Saka isu tichifungidzira kuti mwana ainge apora, but urwere huya hwainge hwatokomba because takangogara kwezvimwedzi zvishoma mwana ndokubva atanga futi kurwara. This time maziso ake awa akachinja akaita yelo, mukoma kuita yelo zvekare nerurimi rwake. Tikabva tati regedzai tinge tichimbofamba nemwana. Tikabva taenda kune vamwe madzimai avo vakatiudza kuti mwana tainge tatomunonokera. Madzimai vaya vakabva vati mwana uyu ndoda kuti munge muchidzokera naye kuna amai venyu, then ivo vakangogara vamubata, mwana uyu anobva apora, but pane zvichazoitika pana amai venyu. Vakabva vazotivakira munamato, but unfortunately mwana uyu akazofa tiri mubhazi tichienda kumusha. Saka ndo zvakaitikawo izvi mukoma. Kune avo vanoti hakuna varoyi, zuva raunodyirwa mwana wako kana kuti zuva raunosangana nemuroyi ndo pauchazoona kuti zvishuwa varoyi variko. Nanhasi uno mukoma ndine imwe pain yekuti dzimwe nguva ndotombozviudza kuti dai hangu ndangofa, but ndinoti kana ndikatarisa vamwe vana vangu vandakazvara ndinobva ndazvibvunza kuti saka kana ndikafa kana kuti kana ndikazviuraya, then ava vamwe vana ava vandakazvara vachazosara vachichengetwa nani? Kubvawo zvakashayika mwana wangu naamai vangu hatisisina kana ukama. Ivo havanditsvaki, ini handivatsvaki.